Mwaswera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kutanka kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa garoka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe, takuigira nyaya budi twani change radio, iyo ya Buda, yakaita coverage ku Masvingo apo, paka ita gathering ye madzimai, I pledge their loyalty to Nelson Chamisa, my supporters are Nelson Chamisa. Vakasangana ku mucheke wo ku Masvingo. No vakazara vakadzava pane ma videos atakuvigirai kuda kuti muone mazadziro anga akaitwa nemadzimai aitara achiti they support Nelson Chamisa. Ndofunga change radio yakabuda ikati pa Twitter yakabuda today mucheke wo in Masvingo became the venue for a significant gathering of fervent women who are staunch supporters of President Nelson Chamisa. The event coincided with Women's Month celebrations worldwide and attracted hundreds of enthusiastic women from various places within Masvingo province, 26 districts including Gutu, Masvingo, Eben, Chivi, Masvingo North, Mwenezi, Chivi, Zaka, Pikita, and Chiredzi. So in recent weeks, Mucheke War had witnessed an overwhelming turnaround of Masvingo residents, with notable figures such as National Organizer Amos Chibaya, Honorable Ostalos Siziva, Honorable Dubeko Sibanda Dube, and others delivering impassioned speeches in support of President Chamisa. Also today, the women filled Mucheke Hall to capacity, displaying their unwavering support and loyalty for President Chamisa. And Roswita Madzivire, a district cluster leader and the master of ceremonies, emphatically declared the unwavering support for Masvingo province for President Chamisa. The meeting was marked by speed renditions of revolutionary songs led by Ruth Mapie, including the anthem Atimbo Musie Chamisa, which powerfully expressed the women's commitment to rallying behind their youthful and charismatic leader. And Honorable Monica Mukwada, a member of the National Task Force, took the stage and shed light on President Chamisa's departure from the Citizens Coalition for Change. She explained that the Citizens Coalition for Change had been infiltrated by ZANU-PF, the ruling party, through their proxies, including the counterfeit Secretary General Sengezo Shabangu, self-proclaimed party spokesperson Jacob Mafume, and self-imposed Vice President Tendai Biti and Washmin Ngube. Honorable Makwada assured the attendees that President Chamisa would provide new direction and a fresh trajectory for his millions of support and allies, recalling the actions of Shabangu. Honorable Mukwada urged the women to mobilize, recruit, and drum up support for President Chamisa. She expressed gratitude to the women of Masvingo province for their support in the 2023 harmonized election. The Zimbabwean people had overwhelmed Mure Zimbabwe. Those are buditswa ne change radio Mure Zimbabwe. So pane a video ratakuvigirai Mure Zimbabwe rezvakaitika ku mucheke wo ku Masvingo ku Mure Zimbabwe. Toda kuti muone this video mupa matudzo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section. Deputy Cluster Leader weMasvingo istoda kutenda nokushanyirwa kwataita netax force yedu, leadership yedu Honorable Mukwada vagamuchirwa neMasvingo zvinomutsindo, ende Masvingo yataura very clearly kuti as women we are behind Nelson Chamisa, our president. Hatifi takavasiya, tinoramba tinavo kuchitsva chavari kuinda ichocho tichaenda tinavo, hativasiyi kusvika vatiyambusa vatiisa kuKenani, kunyika inoerera uchino mukaka. Tichiramba tichitsigira leadership yedu yetax force Honorable Mukwada netimu yavo, tinongoramba tichivatenda nehurudziro yavativigira kuti tirambe takabatana semadzimai, nokuti madzimai ndo ane yese in terms of mobilization. Ndoda kungotenda zvangu. Tinotenda. Ndinonzi Monica Mukwada, the National Women Task Force Coordinator.
tanga tiri muno Masvingo patanga tichipemberera macommemorations International Women's Day. Madzimai akawanda tigamuchira tikawana nguva yakanaka. Madzimai eMasvingo vataure zvakasimba kuti vari kusapota President Nelson Chamisa. Vati kwavari ikoko naivowo madzimai veMasvingo ndo kwavari. Tanga tichidzidzisana tichingoti panguva ino patiri kumirira President Nelson Chamisa madzimai afanira kuchirongeka. Zvandaona zvaratidze kuti madzimai eMasvingo arongeka. Madistricts ese 26 eMasvingo anga ari represented. Madzimai akarongeka akamirira musi unouya President Nelson Chamisa vachitipe nzira yakwatakwenda. Zvanga zvichinakidza tanga tichifane kungogadzirisana semadzimai kurongeka kuti panozoya President Nelson Chamisa vakuti takutora so vanenge vane cream chaiyo yemadzimai. Asi madzimai vari kuti President Nelson Chamisa ndivo vavo nemumvura nemumuti nemugomo. Ese madzimai vari kuti pana President Nelson Chamisa ndo patiri. Madzimai vari kufara. Taite nguva yekusangana horo yanga yakazara. Vamwe vanga vari kunze. Vanhu vakaita nekugara pasi vachingozwe zvinonga zvichibve kuutungamiri hwavo hunobve kuna President Nelson Chamisa. Tiri kufara nemugamuchirirwo wataitwa muno Masvingo Mazvita. Thank you very much.